So kureva kuti kuparara kwamakaita makapfurwa mumusoro kana kusaka kanze ndio matarira maita ndakapfuriwa mumusoro musi wandakabata ndakadrowa ronda mumusoro momusikana ndakamuratidza kuti mbumburo yakapinda yakaparadza urupi wangu neropa zvakasangana ndakafa ndakapfurwa. kureva kuti ndosaka makaramba kuti mwana wenyu afewo nemafiro amakaita. Ndakati wangu mwana haafi nehondo achafa nehwamwari. Mwana wangu akazara achitambudzika zvokurerewa nevabereki vamwe pasina ndinotenda mwana wangu nemudzimai wake akarera mwana wangu kusvikira aende kuchikoro. Nanasi ndinoti mwana wangu nomudzimai wake pahomwe yandakagara ndinokumbira kuti homwe yandakagara ngavairemekedze nokuti hakuna majowa ngagamuchire mujowa. Saka ndinoti hama dzangu idzi ngadzitibatiwo homwe yatakagara. Ndaendesiwa kumocheri ndakataura nomunyin'ina uyu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe manya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. I'm sorry, Napa. And I'm going to get around up here and put some of us when I got Tapfumani. As Margarita, I did it. Inini Zita, ndinonzi Robert Tapfumani. Ndiri mutambo inawo. Ndinoteerawo zvakare nhoroondo dzevarwi vehondo yeRusononguko. Handiti. Asi chazongoitika pazuva ranhasi ndechekuti chapter yatazotangira ndeyekuvhara bhuku rehama yenyu. Kureva kuti pake apedza. Kazhinji tinenge tichida kuzotaura tinonyanyotaura naivo varwi vehondo yeRusononguko mafambiro akaita achibva muno munzvimbo ino kwaakaenda training yaakanoita kana akadzoka nzvimbo yaakarwira zvaakasangana nazvo. Asi zvatingoti siyanei taakuchitaura nemi vemhuri yavo. Chinhu chatiri kuvaka panapa hachisi chinhu changu, chinhu chenyu imimi vekwamazwa. Handiti? So tiri kuchivaka kuitira mhuri kwenyu vapenyu pazuva ranhasi nevachazvarwa nevachauya futi pazuva ramangwana. Handiti muri kupanzwa? So chikoshesei. Nyaya yatiri kutaura nezvayo panapa inyaya yehondo, hondo yeRusononguko. Handiti? Kuhondo pane zvinhu 2. Kana mukatovhunza musoja kufa nekuuraya. Handi makanzwisisa? Kufa nekuuraya. Hakuna munhu anoenda kuhondo kunotenga mota. Hakuna munhu anoenda kuhondo kunotenga imba. Hakuna munhu anoenda kuhondo akudzoka nemari. Unonodzoka neupenyu hwako kana kuti unonoparadza upenyu hwemumwe munhu. Hwehama yenyu mimi hwakaparadzwa. Handi mupanzwisisa? Iyewo zvakare dai pazuva ranhasi tiri kutaura naye achitotaura kuti akaparadzawo vamwe. Ndio inonzi hondo iyoyo. Hondo unofa
nezvikondero zvakasiyana siyana. Unogona kufa uchipfurwa, unogona kufa nezvirwere. Handitika. So toda kuti tizive kuti achataurira akamirira mhuri ndiani. Atipe nhoroondo yemukomana uyu kubva achizvarwa kusvika paakaenda kuhondo. Tozojamba tienda pamberi pake. Pamusoro kutaura nhau yaMusheki. Musheki akaberekwa, mwana akaberekwa Musheki akaberekwa 1958. Ndokubva azoenda kuchikoro chawanda, asi haana kuenderera mberi. Akangofunda sadhi yadaisabhi. Tadzoka vabereki vedu vaishuka pamari kuti vatisi kuchikora. Tagara Musheki ati kurei. Ndopaakati rega ndizoenda kuna mukoma kutoro jeni aishanda mukoma wake Kupindura. ndogara sara. Saka aenda kuno agara aishupwa nevarungu vaikana kwanguduka vaitsvaga makova. Saka aingobvira intime pamba pamukoma wake. Saka zvakaramba zvida akati inini ndikushungurudza chaizvo. Mukoma ndakuita sei ndakudzikira kuno. Ndobva adzoka ndobva ndagara naye. Ndagara naye zvakanaka. Ndobva abatana nemukoma wake aitwa Pita. Togara zvino. Ndobva akazoti mukoma honde yapisa muno hamuchagarika. Ndobva ati isusu toda kubuda. Ndobva vabuda vari vaviri. Ndobva vaenda. Vari vaviri naye. Musheki naPita. Saka vaenda. Musheki naPita ukama wavo hwakamira sei? Mukoma nomumwe. Saka vaenda. Vakaenda 1973. Izvi ndokusara. Ndasara manje uyu munin'ina wangu aenda. Mumba medu pakuberekwa. Inini ndini mukuru. Achizoteera anoitwa Kingswell kana kuti Solomon. Solomon achisiyirawo munin'ina wake anoti Josia. Josiawo ndiye akazosiyira kunga paudini hwavo Chengetai. Chengetai achisiya Musheki tiri vashanu. Musheki ndakasiya ndatakaza kuti kaninda kusaita sei ndikugadzirisa. Svikira zvadaro ndobva aenda azodzoka. Sekudzoka kwaitawo ndobva ndamubvunza abata pamwe akabata. Tisati taenda paakabata. Hondo yapera 1979-80. Vakomana vakaenda kuma-assembly points kunzvimbo dzavaisvikira. Imi makaita sei ipapo semhuri? Akaenda Vadzoka zvichinzi vakomana vari vehondo yerusununguko vadzoka vari kwakati. Imimi semhuri chii chamakaita kunotsvaga vakomana vaviri ava? pakudzoka kwavo akamboziva kuti vaudhesiriri akambozotsvaga. Kutsvaga kwacho ndivovovo asi kubata wega ndoba tikaziva kuti taifunga kuti pei akatoparara. Saka muri kureva kuti imimi semhuri hamuna kumboenda kwaisvikira magamba ehondo. Muchinobvunza kuti kuna Musheki mazwi here pano
kuna misheki mazwiri pano kuna misheki mazwiri pano kana kungonzwa nerunyoro kuti vana venyu kana kuti hama dzenyu dzinogona kunge dziri pakati kwavakasvikira. Ini ndakanzwa iri nguva iyo yari makuru anga ari makuru anokatashuva kuti misheki akafa chinhu chakuzvitaura yadzimama anozitanga kaindokusanga misheki taurwa kunzi makaura ndiwo ndinga achadzoka anga ri nguva yema65 akati mira zvakadaro. Saka kwakazwe shoko manje kubva muhurumende richingirira kuti vakafira kuhondo hana hamba ikafira kuhondo dai mutauridzi wetechi shuwa iyi ndakaenda ndakataura semhurunde andataura asi apa ndichikabasiya handina kana chendikasimboona ndikugara pavo. Saka uyu nina azouya manje akutsanangura kuti inini ndakafamba soso auya yamhepo yakabata panani pane mukadzi saka ndikuchibvunza akanditaura isekere kuti timukoma inini ndafamba handina kuita sei handina kufana futi ndakapfuwa kuzokuita ruva. Saka babi yangu vakabva vaenda ndasara ndikatsagopa kuti ndiwande zvino pangwe ndaichema kutsvaga anga ndidini anga ndibatsireka. Saka apa ndichaziva kuti vakazomuona vanomumusha here kana kuti masoja here. Saka vakamuwana achitaura kuti vakandiwana mani vakandisungangira dzakona ndobva pakamachira mukama. Saka ini ndakazofa munzara angutaura kudai vatanga kuchema stero kuti aiwa. Saka kuti ndizokwanisa kumubvunza kuti zvineivo vanhu vakaita so hakuna kumboona kuti unovaziva dai vanhu hatinozvikaisa akuchema kusvikira nhoroondo akune kuchizira ini manzadaro vabi yangu vakanga vaenda vakazodzoka ndoandaka umwe komwedu wachakabva abata panguva iyo achiti takazodzoka ndekune mabiyedu nekumwana akafa kuti tichiziva kuti akaita izvi ndiani semunhu atava akafa nevakazongosiya vamuchengetedza. Ndichinzwa pane pamunenge mati chamberi pamunhu watiri kutaura nezvake pazara nhasi kuti yakazobata pamutumbi wake toti pahomwe iyoyo handiti ndo here pekutanga paikatanga kubata? Aiyo yakatanga kubata pamwana womukoma akatanga kubata pamwana womukoma ndokubva auya achitizipi akafira kuvairezi ndikaramba vangorusiweti ausindiwepita ndombodende ndobva azoya futi ndobvatanakata iwe dai wangoshinzi ndiwepita pahomwe yavabata iyoyi takazvilingana vakaramba kuiga chii ndi baba akazvara mwana wabata iye saka ini tikataramba takapesana ndazviona kuti ndikunya kusvikira pachi pamwana ndakutsaga ndakuchena kubata kuno mutoo ndezouya shuo paakasenda kubata kunamaya ndikubva auya ipo tikabva tatendeseka manje takumubvunzirudza kuti wakasiya chii ndakaenda ndisina kuroora handinidiki kana tiende kwandikaita ndagutsikana nekutaura kwaakaita. Saka apo manje anga akutaura ari muto
Matinaza. Vandu zvingoni makadii tiripo isu saka apa ndizoti ndiri kutaura nangoni dzache kana Peter kana ndina Mishe nditaura nani nangoni dzaichi Mishe azorora hanzi totauye nekuti mhuri yake ndo yakaungana muno vamwe vakanga vasipo vamwe vakanga varipo saka kuungana kwaita mhuri inoda kuti inzwewo kuti wavo wemhuri akafamba sei muhondo yechimurenga achizvitaurira iye vachinzwa kuitira kuti vanga vasipo vasazotora mashoko asiriwo vagozofamba vachitaura kuti iye ega Mishe kana kuti Peter akati zvakati ndakafamba zvakadai so ndo chikumbiro chemhuri pazuva ranhasi. Akati comrades tiripo ndi comrade ana comrade ani comrade Peter Maso kostare chimurenga comrade Chesa comrade Chesa mhuri yenyu yaungana muno kana kuti nditi Peter mhuri yenyu kana kuti mhuri yako yaungana muno hongu inoziva kuti wakazvipira kuti urwire rusununguko rwenyika iyi vanoda kuzivawo kuti kana uchiri kurangarira kuti uchibva muno mumusha wakafamba sei uye wakaenda kupi. ndakabva muno mumusha ndakasimuka musi wa 7 June ndichienda kuhondo gore ripi 1973 ndakafamba kaenda kuhondo takafamba takaenda ndichienda kuno training. wakaenda kutraining kupi? ndakaenda kutraining kumkakavo ndakaenda katraining ndokuzobva mukakao training ndipandabuna panadzoka ndikunyadza kuna mabreti ndopandapinda muno mune under section ndoma ndikarukira bondi yangu ndikubhesi ndikuna kumwe ndikwandikawira ndichibva ikoko ndichibva irota kuenda kuchesa ndichidzoka asi naye comrade tinoziva kuti vanhu pamunenge maenda kuhondo kashoma kuti munhu anorwira munzvimbo yaanozivikana sei makadzoka muno kana kuti mudhuze nenzvimbo yamunozivikana? zvakaita isu tisikabvunza kuti muda kurwira kupi ndanga ndine zano rokuti ndakasiya mwana wangu ndisiwe muzivi ndisaka ndaida kugara kuno kudhuze kwakuti ndaiona mwana wangu ndakatombouya ndakasvika pakagomo kariapa ndakadzoka ndanzwa kuti mukadzi wangu afa ndakushinguridzika nomwana wangu iropo saka ndakapfuma tokuda kurwira muno munharaunda yekwedu. Saka pamakadzoka ipa mwana makamona? Handina kumuona ndakatonzwa kuchichemwa mmere ndipo ndadzoka ndipo ndaenda kubhesi ndipo ndagarako ndikabva ndarama kuuya kuno kusvikira ndafa. So handei pamafira makaita zvakaita taibva kurishinga takuda kudzokera kubhesi pakaputika hondo yakaputika
ndopa ndakapfurwa vamwe venyu vamaifamba navo muchiri kuvarangarira ndaifamba namakomureti epachipendekari anonzana bayai najoni ndetaifamba nayo yatikaenda nayo kuhondo ndova ndaiva ndiinawo pangu ndovakanditора vakandipaka musina wawera vakaenda vakandisiya ndiripa kusvika ndikazoita shungu dzokuda kubata ndakabata kumwana wamukoma wangu vakati taya murikova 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 ndinoziva ishungu komuredi asi mhuri rida kunzwa shingai semurwi wehondo yerusununguko shingai semunhu akaunza rusununguko rwenyika ino shingai semunhu akatambura zvizhinji munguva yehondo asi nhasi makagara nemhuri yenyu uye zvakare muve nemwoyo wekuregerera nekuti zvimwe zvinotinetsa kunzwisisa kana kugamuchira uye hakuna mhuri isina katurikwa mhuri nemhuri munhu wese akabarwa nemukadzi nemurume pane kuwirirana nekusawirirana handiti so mauya mwana mukomana vakakutayai vakakutayai sei pane kuva vakaenda vakafamba ndobvaenda ndobvaenda iye kuno vanopfeka zvichena vatora machira matsvuku ndobvaasunga isusu atiri vanoropa ndobvaatora chihari chake chinenge bredi ndobvaenda kotifushira mujeje murukova patakabva tatinochamwari yateiva tiinayo kuhondo yemachipendekani pataiuya ipapo taiuya tiriva vatatu saka mubiyaro akazena kunotsvaga hanzvadzi yake ino yatiri kutaurisa nhasi ndikomuredi ani akanotsvaga hanzvadzi yake komuredi maito ndopasvaka pane hama yake ndopatatanga kumuchemera kuti isusu tatambudzika nemo misango kanitizve hazvina kuiva mese uyai muende kunotaura kuna hama dzenyu ndakauya tabata kudaro ndakauya kumba kwamunyin'ina wangu uyo mwana wake uyo ndokandikasanganisana naye ikoko vakutenga kutibvunza nhoroondo yokuenda kana kuti ndini yani akandibvunza kuti wakasiya chii pano ndikati ndakasiya mwana wangu wani anonzi yo kana ndakafamba naye mwana uyu ndakumira mari namai ndikati ndiri kuda wawa ndimwe tikauya nebaba iye ndiye aiziva kwataienda kunotenga wawa ndakamuti iwe
dongo rababa vangu ndo iri yabe ndo pana dongo rababa vangu dongo rangu inini reiva iria aba ndo pano baba no dongo rangu inini akatangoni bvunze kuti maiva muna mudzimai wenyu ainzi yani ndakapiti mudzimai wangu ainzi Kirara vanguva mwana uyu haana kana kutsikana akutiperekedza kuenda kumba kweomwe ndakatanga kumubvunza kuti ndine hanzvadzi yangu inonzi Chinyangare uyu aiziva kuti zita rahanzvadzi yangu ivo anonzi Chinyangare akatanga kubvunza kuti muri kuti Chinyangare upi ndakamuti hanzvadzi yangu inini yandakasiyana naye Chinyangare nguva yandakazodzoka kwechipiri ndakatanga kutaura nemwana wangu uyu ndakavaudza mainini vangu ndakavati fonai nditaure nemwana wangu akafona ndakamutaura kuti mwana wangu inini ndauya akandibvunza mubvunzo wakuti bezaba muri kupi muchitadza kuuya bezaba saka kana muri baba vangu imimi ndiudze kuti ndakagara pai ndakamutaura kuti wakagara pachidhuri chiri kutipfinyika chiri kutenderera ukatenderera chiri kutenderera ndopa wakagara unomwe murume uri kutaura naye parizvino ndakataura kuti muri baba vangu ndiri kuya ikoko ndakati pese pawakaenda kutraining wakandiona here ndaiva ndakakubereka wanga wakapfeka chiheti mumusoro chakabohwa nembumburu asi ndakakuchirudza babi yako vaviri ukaenda no vakafa banzi ndo pakazouya mwana uyu akauya akanditeera kumba kweomwe vakauya vakano wantu wakadaizwa uya akaenda kunohwanda pakati pevabi yake vhuzeiwe nguva yandakasvika homwe ndiyo yakasvika yakabvunziwa nemachinda yakuti unotiziva here akataura kuti ndikuzivei ndakaona kuti ndakutotambudzisa homwe yangu ndobva ndakuya ndakauya ndakachiruka ndikaenda kunowira pamakumbo pemwana wangu ndikati mwana wangu wandakasiya ari mucheche mwana uyu akazvarwa sanhasi manheru ndikabva ndabuda ndobva ndaenda handizive ininiwo ndikamuziva zitakasakandara panzvimbo ipo ndo pakatanga kuita shungu mwana wangu kundifambira kuti ndiuye mumusha mandava iye zvino ndinotenda hama dzangu idzi kuti dzakaita zvadzine basa kuti tiite sei tiuye so kureva kuti kuparara kwamakaita makapfurwa mumusoro kana kusakakanze ndio matarira amaita ndakapfuriwa mumusoro musi wandakabata ndakadhirowa ronda mumusoro momusikana ndakamuratidza kuti mbumburo yakapinda yakaparadza urupi hwangu neropa zvakasangana ndakafa ndakapfurwa kureva kuti ndosaka makaramba kuti mwana wenyu afewo nemafiro amakaita akati wangu mwana
haafi nehondo achafa nehwamwari. Mwana wangu akazara achitambudzika zvokurerewa nevabereki vamwe. Pasina ndinotenda mwana wangu nemudzimai wake akarera mwana wangu kusvikira aende kuchikoro. Nanhasi ndinoti mwana wangu nomudzimai wake pahomwe yandakagara ndinokumbira kuti homwe yandakagara ngavairemekedze, nokuti hakuna matohwa angagamuchire mutohwa. Saka ndinoti hama dzangu idzi ngadzitibatiwo homwe yatakagara. Ndaendesiwa kumocheri ndakataura nomunyin'ina uyu nemwana uyu ndakataura kuti mishe kari kutera mumashure mangu muchamugamuchira here. Saizvo zvino kuti ndowa ndakaenda naye kuhondo, takaenda kutraining tese takadzoka. Mubi yangu amenopa gumbezi apa ndopa apa neopesi ravo. Pamanja murume achitaura kuti paakaziya bhasikoro rake iye murume yeuye ndo aiva ana mishe. Ndatenda amwe. Pamakatanga kuuya mwana wemunin'ina ndokuzoenda kune nguo chena vachinozokuisai kwavakakuisai uko muchitaura remhuri hongu toda kuti vazive agove zvawo mashoko anovaka nekubatanidza mhuri. Chikonzero chavo chakanga chiri chechii chekuti mubve pamakanga mabata muchinoraswa? Zvinotoda kutobvunziwa ivo varidzi, nokuti isusu takauya tichiti tiri kuuya kuhama yedu. Saka varidzi vakatitaya ndivo vanochinangwa chokuti vakatitayire chii, ndivo vanoziva kutiramba kwavakatiita sei kwavakatiita. Handina idzinza randakaunganidza ndakaenda kumba kwomunyin'ina uyu ndakamutora kuti ndauya. Zvimwe aita zvekudya kuti ndiri kubata pamwana wechi. Handina idzinza vapfunzei ndakakuunganidzai here vasikana nevakomana? Handina kuvaunganidza. Ndakazotanga kuvaunganidza ndagara pamuto. Ndichibvunza ndakamirira homwe mati ndakamirira mhuri mati munoda kuti mhuri itende mutumbi wamugero. Ndinoda kuvabvunzira kuti pane here chamungati batai semhuri muendese kumhuri yehomwe pamakasvikira hongu kutenda nemashoko, asi pane here chamungade kuitira mangwana zvisazonetsa mhuri iri muno? Ngati ndava ndichengetere homwe hatina kuti ngava ndiite zvakati. Ngava ndichengeterewo homwe kana vakaiona ino matambudziko vagone kuibatawo zvakanaka, nokuti haisi nyore kuti tiende kunogara pamutohwa achitigamuchira. Saka homwe yangu kana vakaiona painenge iri ngavaigamuchire nemaoko. Zvakwavari kuti homwe vachaitendawo zvakadii zvakwavari mazinga kuti vachadino kuti handivatongere. Handitika aya rimunzee muri kubvunzwa kana mufu handina chandinotaura handina chandiri kuda, asi ndoda kuti mundichengetere hongu. Machengetero acho ndinonasi mukazoirasawo ivo vataura. Amen. Handitika. So mishika anogona kuya nekuti tinoda kunzwa matsakatikiro aakaita. Takamirira pane irani mashoko ada kutsinira pane zvataurwa nemhuri yenyu mufi.
Nimuwana mai. Pane rada kutaura pamashoko ataurwa nemufi. Pana rada kutsinira, pana rada kupane rada kubvunza. Andachitana tetawo ndinoziva pakaenda baba kuhondo. Zvitaura zvekuti musi wandazvara ndipo wakaenda kuhondo baba ndivanogona kutsinira nokuti vanga vari vanhu vanga vadi vakura vanotsinirawo zvavanoziva. Handitika toda kunzwa kuti munhu watiri kutaura naye ndiiyama yenyu here ana tete? Akasira inini. Shuwa paakaenda vanakatongoti simube kumaniri. Sitira kuti here takaziva mashuri. Akangena kuti mwana wangu amire pambamu komana asitira kandi katapfumani. Hamoni ndosaka ndauya. Ndazviziva kuti pane chikundikwenza chiri. Ndobva vabuda vachienda. Kana mwana kana kumuona kana kumubata kana kuita sei hapana. Kuzobata nhasi. Saka hamuna chamunopokana nacho. Aiwa kuno zvese zvataura hakuna. Ende munoziva kuti ihama yenyu yamakagamuchira. Akasira ihama yangu chaiyo. Isiri kutotsvaga. Handitika. Aya kunotenda. Imi musatete wakuru satete wenyu. Manzo wachikumbiro chabva kuna hatadzi yenyu. Maererano nehomwe pagi. Handitika. Kuitira mangwana munazoita muchiyeuchidza vakomana vedombo vanokangana. Kana ndinganchi zvitaura pesi pandina yakuna. Hazvisikangani zvinoitika kuti mhofu ende kubata kuno umwe mushupo hazviwanzi kuitika izvozvo. Zvino asi tarisai kwamuri kubva nokwamuri kuenda umwe enda kuchengetwa zvakanaka ndinozvitaurawo somunhu womukadzi waringoti mukadzi. Ana baba pana vada kutsinira here? Uyu mumino wangu zvikatangira ndamutora kumusha. Okay. Takuenda kutora negadhareti vakanga manje inindo towa nemagadhareti sei munhu ndikati pamishini. Oh, okay. Oh, yeah, mission. All right. Okay. Ndikati uyu munhu kana auya mission imotishedza ndo yako. Apa kaita abvazita right. Asi pana vanhu vasingaite chichi ndikazongodaironga mubvunzei kuti pano wakambotuka here uyu munhu ari kubva kumusha ndini ndikamushedza kuti ona zviri kuita hura kumusha kuyo zvinopafa iwe kuna kuti pamapeti tadini zvashota zvikazogonesera vakakwaniswa kuita orit uyo magadhi aya anochijana chingari woenda futi kubasa tikambokunokwata zvitero kutaura pakazongoita ewiki asisa batabata uyo vamwanywana vatanga kudi kubata futi ndikataura uyu omunyina wakati mukoma iwewe ndiuri kundibatsira saka ndikaramba ndichiita nharo ndiri panapa ndinogona kusungwa zvisina zvokuti kana mukataura pamwe ndinofa kuzee ndikati orit ndamutongeamupa abva uya kuno hakuna kutora nguva abva aenda
aka tikoma chindiregerera ndiende kwandiri. Alright, mkoma. Mirai. Misheki bazwero. Misheki, una muri yako yaungana muno. Vanotenda zvikuru nekuuya kwavaita nekuuya kwavakaita kumashure nekuuya zvakare pazuva ranhasi. Uye pavakambouya muchifamba vachigona kutora pavo urere, vamwe vakanga vasipo. Saka vada kuziva kuti ungovatsanangurira kuti wakazoita sei kuti dzinzani kwako rizoziva kuti iyi ihama yedu, uye zvakare kuti kuhondo waishandisa zita rekuti chii. Imuri yako ndatokuisira mwenje unyatsovaona tari uku unogona vakagara hanzvadzi dzako anani uku awo tozoti kuno kunogona vakagara vanin'ina vakoma vana vazukuru awo kusvika kudhou wavaziyaka so waunganira iwe pazuva ranhasi vachiradzika mapfupa ako avakuda kuziva kuti hama yedu yakapararawo sei munguva yehondo yechimurema. Ndakapuriwa nefuti padumbu pana matumbu yangu yakatanga kubuda ndichikambaira ropa rakabuda ipapo ranga rakawadhisa pano pakubisa ndakakambaira ndakaenda kuwanda pachijocho changa chiri pachuru ndakawandiwa nevarungu ndiri ipapo vakandisunga mbira dzakoni vakatora chira vakandipaka mukamwa uri kutiitira noizi asi ndaichema kuti pamwe ndingawanewo anondibatsira pamwe kundinotorerawo matumbu yangu pamwewo ndingararame ndakashayiwa ndakatowedzewa kutourayiwa vakasiya vandipwanya pwanya musoro nebvudzi ndakazowaniwawo nevabereki vakandipfuchira panzvimbo yandaiva ndiri iyoyo. Zvinoshungurudza amai, amai,
amai ndandishunguruza musango amai zvinoshunguruza mhondo amai zvinoshungurudza ndovhiro yandakaita asi takaenda kunotreniwa pamwe chete namukoma vandakabva nawo pano mukoma Peter tichidzoka mumwe nemumwe akanga ari kubhesi kwake kwete bhesi rimwe chete mumwe nemumwe anga ari kubhesi kwake kuonana kwedu tanga tisingabvumirwe kuti tisangane shava panzvimbo imwe chete taiti takaridzirana koti taenda tichibanana kuti tinyatsokuona kuti mube yangu mupenyu here zvokuenda tichihwanda nomadeni zvisingabvumirwe nosi taiti takaonewa kuti tasangana panzvimbo imwe chete tairohwa tizva zvisingadiwe wondo takauya kuzobhombewa tiri pabhesi vamwe vakakunda kutiza nguva yandakati nditize ndipo ndashudwa nebvuti kwandakazosvika kwese ikoko ndichikambaira kutsvaka pokuti ndinunurwe tiri musango kwakanga kusina idzimba kwakanga kusina ichii vabereki vedu vakanga vakavhariwa mainzi mugivi saka muri muhondo wakazere kuti muningi mukoma apara ndini wacho ndini ndakatotanga kuva saka hama yakazvizere panguva ndiri ndakatova 76 mukoma vakabva 78 saka mukoma wakazvizere kuti munun'una apara kana vakatozviziva because bhesi iroro rakatoita zvekutobhombewa so zvino nhasi hama dzakutora dzakuradzira mumusha mashoko awinawo kwavari ndeyekuti uchii shoko yandinayo ndiri kupa hangu kutenda kwamadze kwangu kune vana vevakoma vangu vasimudzira naivo vakoma vangu mhuri dzese dzakaungana mumba muno ndiri kudzitenda zvavo aita basa zvavo nokuti ndakaenda kuhondo ndisina kana kuroora kana mwana ndisina saka ndaona kuti hama dzandakasiya kumashure dziri kutiyeuka saka ndinovatenda hangu nemabasa yavo yavandiitira ayo pakanaka muvhu tinotenda pana ane mubvunzo here kwamai kana kuda kutsigira zvataurwa tizorodze homwe kuti kana tatizorore tichagara nevabiyanga kuti tidini tichenese pakazvakanyamayo ndo panopfimba dzangu ya inini zvangu semwana wababa vari kubva kutsanangura mishe ndiri kutenda pavari kuti mukurarama kwatiriita navo vari mhepo kudaro tiri kurarama sekunge tiri kurarama nababa vapenyu ndibaba wokuti muri pakurarama sangana kana ivo vauyawo kunoku mushaku homwe yauya kunoku munokurukura sokumakurukiriro kuti unongwana baba vaunoiona panyama isiri mweya norudo hwanawo vanodzidzisa vanotora nguva yavo kukurukura nesu sevana vachititsanangurira zvakanakira upenyu
mararamiro yakanaka kugara nevamwe zvakanaka. Saka mashoko semwana ndinowasimbisa kuti yangu imhepo kudaro tinorarama nawo semunhu mupenyu. Ndo mashoko atinayo semwana kuti baba ngavarambe vakadaro nomweya wainawo kumuri munhu anotivaka nokutibatanidza futi zvakare. Ari munhu kuti anorarama chinzi mweya pauri anotibatanidza kunge vapenyu atinawo semagariro atikaita. Saka naizvozvo ndinongotenda mashoko yangu semwana kuti baba ngavarambe vakadini vakadaro.
Thank you.
swim. Zirinani diende kure ndolo kana kurene. Yavira mbira garinginde magwenya mbira. Oya goma. Zirinani diende kure ndolo kana kurene. Yaro mbira garinginde magwenya mbira imi. Zirinani diende kure ndolo kana kurene. Zirinani diende kure wakomana. Oya goma. Zirinani diende kure ndolo kana kurene. Zirinani diende kure. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.